saka ndikuona kuti hausi kusimudza nyika. Nyika isina mabasa wakaiwana kupi? Nyika isina mutemo wakaiwana kupi? Isina justice. Ibva zvako basa rekuuraya mondi, basa rekuuraya vana vevanhu. Ibva. Hatichakuda. Kana vanhu varamba. Just imagine zvese kubvira kumakampeni zvese kumanikidza vanhu chete. Zvese zvokubudisa mari chete kuti udiwe. Upenyu hwekuti unongobudisa upfumi hwana weZimbabwe kuti udiwe iwewe, kuti utsigirwe pachigaro. Zvinoita izvozvo. Wakamboona rudo rwemari ruchisvika kupi iwe? Rudo rwemari haruna kwaruno. Ndinotenda una mabasa ruwaka. Ndinotenda vana mabasa ruwaka vasvika vakashanda basa chaizvo. Tinoziziva kuti vamwe vanhu vanenge vachivhunduka. Vamwe vaindifonera madeko tsamba dzacho dzakabuda hadzina chidhindo sei ndikauza kuti imwe hande tosangana ikoko handiti. Saka vana Bharesa George vachitaura kwanzi Mudzingwa ndiona agadzira tasiwai muchiona asina zvidhindo. Aiwa vanhu vanenge vachingotaura ndingagadzira mapepa ndingagona iwawo. Vanhu vanenge vachingotaura. Ndinotenda vana baba vanga varipo nana mai. Ndinotenda Stereki basa rafamba ratofamba. So tinoziva kuti vamwe vanhu zvigananda zvechiseka kuti vanhu vanga vari vashoma. Vamwe vanhu vanenge vachida kuinda but inyaya yekuti nhasi chaita China. Dai changa yaita mugovera vanhu vanga vachibuda nouwandi hwavo. China vazhinji vanenge vari kumabasa patinoshanda pakasiyana. Vamwe vanoshanda varungu vanonetsa kwangobuda nhasi basa ratopera. Saka tinotenda vakwanisa kuinda. Ine hangu ndakonewa nenyaya yekuti pandoshandavo plus kuPretoria kure nekwandirisa kuresa. Zvigananda zvanga zvitofona Mudzingwa ari kupi? Kana wasvika pakati tobatana ipapo tonosvika ikoko. Ende vanhu vanga vachindifonera ivava vana mbobvira vambotomboenda kudhemu ikoko. Saka vanhu vanenge vada kundiataka. Saka zvose ndinozviziva izvozvo. Nevakadzi vane mavhesi akanaka vachindifonerawo Mudzingwa muri kupi baba Mudzingwa? Hapana kana mukadzi nanga wakachindifonera, hapana kana hwana wanamboona. Vanhu vanenge vachida kundibata handiti. Mobva machema komre zvoka mabhunu mochema naMudzingwa wacho futi hazizoti chimiro. Hazizoti chimiro. Magananda anga achitofona. Foni yangu izvezvi imwe yandoshandisa nenhamba dzimwe so yatodzima. Magananda achifona muri papi? Mudzingwa iwe uya takuona iwe. Politics adziti pa social media. Chichichi. Ndikaziva zvangu kuti ava magananda. Vanhu vanenge vachida kundiataka. Ende vanhu vanenge vada kundiona vanenge vasingandizivi vobva vandipublisha face dzangu pa social media. Saka chero dai ndakandiriko manga musingambofi makazviziva kuti Mudzingwa aripo ndikati hapo mazinzwa. Asi ndiripo zvangu. Saka inini ndanga ndisipo handidi kunyepa. Asi chero ndikavapo hamufi makandiziva kuti ndiripo handiti. Because ndikuona kuti magananda ari kuda kutogwidzana neni chaiko. Saka ndinotenda nabasa ruwaka mashanda basa Stereki. Mashanda. Magananda mamwe kutoseka aiwa vanhu havana kubuda chinhu chakurongeka. Aiwa zvakatorongeka zvatoitika izvezvi. Vakwanisa kubuda vanhu vazhinji vari kumabasa panoshandiwa pakasiyana. Patiri kutsvaka tipakasiyana. Vamwe vanoshanda varungu vaya vanonetsa handiti. Kuzhe kune vaya vanozvishanda vaya vanenge vachiita mabasa emavoko ndo vangakwanisa kuti vangasumukawo zvavo. But ndinotenda nezvaitika. Pashandwa patoshandwa. Vamwe vati kwa Mudzingwa vana Bharesa George avo vaita Mudzingwa ndiye akagadzira mapepa awo asina stambi. Vanonyepa chichichi. Ko zvamazoona vanhu vanga vakachengetedzwa nemapurisa hamuna kuzviona here. Ndinotenda. Inonzi Geza Revolution. Tinofamba nekubatana. Hatibatanei. Plus kusaenda kwamwe vanhu vanenge vachitya kuti pamwe tokora kuzonosungwa vanhu vazhinji kava passport avo overstay nokuda kwaNamunangagwa. Mapassport evanhu vazhinji overstay. Saka vanhu vazhinji vanenge vachitya kuti tikaenda kwa kuzodzokera tizobata mapurisa here. But zvatoitika izvo zvatoitika. Ndinotenda chaizvo. Ndinotenda. Unangagwa. Stay away. Ibva pachigaro hauna chawakatiitira. Ibvapo pachigaro. Tiri kuda Geza Revolution. Nanyoka yemabhoni and others. Tiri kuda Geza Revolution. Iwewe dambudzo ibva. Une mwoyo wakaita sei usingade kubva kana usadiwe. Tarisa social media yese haichakuda. Vari kukomberedza ivava uri kutovamanikidza. Hausi kuona kuchinja kwauri kuita mageneral. Hausi kuona kuti kutambura kwauri kuita. Saka tikutokuseka kuti uri kutambura ibva. Ibvapo. Ibva pachigaro apa iwe nemhuri yako ibva.
mwana wako chai akataura kuti baba ibvai. Saka ndikuona kuti hausi kusimudza nyika. Nyika isina mabasa wakaiwana kupi? Nyika isina mutemo wakaiwana kupi? Isina justice. Ibva zvako basa rekuuraya mondi, basa rekuuraya vana vevanhu. Ibva. Hatichakuda. Kana vanhu varamba. Just imagine zvese kubvira kumakampeni zvese kumanikidza vanhu chete. Zvese zvokubudisa mari chete kuti udiwe. Upenyu hwekuti unongobudisa upfumi hwana weZimbabwe kuti udiwe iwewe, kuti utsigirwe kupa chigaro. Zvinoita izvozvo. Wakamboona rudo rwemari ruchisvika kupi iwe? Rudo rwemari haruna kwarunosvika. Handiri kuzviita izvo zvokuti utenge vanhu nokuti hausi kudiwa. Dai waidiwa waitenga vanhu here Mnangagwa iwewe? Waitenga vanhu here dai usiri kudiwa? Waipa vanhu mapurazi here? Waipa vanhu masitendi here iwewe? Dai usiri kudiwa. Dai uri kudiwa. Dai usingape vanhu mari. Dai usingape vanhu masitendi. But hausi kudiwa, saka uri kuzviona zvauri kuita kuti hausi kudiwa. Dollar power ndo riripo chete apa, but uri kunyura rwedo ruri kunyura Mnangagwa, ndokutaura uri kutonyura. Ibva waenda zvako, ibva wagara waenda. Wachembera kudhara, what do you want? Unotiitirei nyika isina mabasa? Why are you there on that seat? Why are you sitting there for? Parliament yakavhariswa naGeza. Nechokwadi. Saka uri kuitei? Vanhu vakati stay in the houses, vanhu havana stay in the houses. Vanhu vakati endai kumabasa, vanhu havana kumhera kumabasa. Vakateerera Geza. Saka uri small boy, ibva ipapo Mnangagwa, dambudzo nakusiriya wako, ibva ipapo. Nevana vako, nevese vakapa mabasa, hama dzako neshamwari dzako. Zvese uda kuzviita zvako iwewe nekuda kweupfumi hweZimbabwe, kutenga vanhu vakakukomberedza ivavo. Vana veZimbabwe vachitambura indava uchiita zvinhu zvakadhakwa kudaro iwewe. Ibva iwe mukuru iwe, uri murwere futi. Uri kudai pachigaro ipapa. Zvinonyoka yemabhunu ndiye tinaye, tiri kubatana naye. Wari kutumira vanhu uchida kunomurakasha unyare. Muchembera anoda kupota achirakasha vana vadiki. Kuda kubasa rekuuraya vanhu. Haunyari kutumira vanhu kuSouth Africa, haunyari kushatisa kubva mashatiswa kubva maonekwa huori hwese neSouth Africa. Maonekwa huipi hwese kufurira paembassy zvese nekubika zvitupa. Hamunyare here? Kubika mabhethi zvitupa. Uri munhu rudzii iwewe chaizvo. Wakadhakwa. Ibva zvako, vanhu havachada vaneta. Vachada newe nezvako iwewe Mnangagwa. Hapana zvawaitira nyika. Nyika yatokundwa netsikidzi. Inyika iyo. Tsikidzi dziri kubva masuweji, hamutadza kubvisa. Mutadza kumaintaina. Why can't you maintain all those things? What are you doing with the money of the resources of the country? What are you doing? Get away. Ibva. Uda kuti vanhu vacheme misodzi here kuti iwe ibva? Kokungobvawo kungonzwa kuti rega ndiende. Uri kurambirira chiko pachigaro ipapo? Uri kuda kuuraya nyika yese? Uda kuuraya majenerali ese? Zvinonyoka yemabhunu naGeza. We want Geza revolution. We don't want any more about you. We are fed up with you. Go die. This time tiri kuda Geza revolution. Tiri kuda change yesu. Tiri kuda change kumaruwa vanhu kwese kwana kutambura. Muharare chemu hamuna mvura. Usoro chita zvinhu zvisina basa rese. So chitamba nenyika yevana veZimbabwe, uchitambisa mari uchidaro so. Indaso iwe uchita zvinhu zvakadaro iwe. Nyika isina mvura. Muharare chamunoshaya mvura. Kumajera hakuna mvura. What is that? Watadza. Rega vechidiki vapinde. Vasimudze nyika. Suduruka zvako. Suduruka. This is the right time for you to go. This is the right time for you to move from that seat. Ibva. Saka uri kuchinjanisa izvi kuda kuti zvikusapote. Kuchinjanisa majenerali kuda kuti zvikusapote. Havasi kutombokuda. Wauraya nyika kudhara. Ivo vanhu vachakubata iwawo. Vari kuchinja iwawo. Vachakudzvanya iwewe. Geza revolution yakakukomberedza iyoyo uchabata shuwa. Uri kuzobata shuwa. Gara waenda zvako. Kuti kurambira pachigaro chauri useless nacho. Chauri kutambisa zvako. Uchiswara uchinyunyira tuzvino tisina basa rese. Tutama twakaputana.
indaba uchiita zvinhu zvakadaro iwewe. Munhu asingavake nyika, munhu mukuru akadaro so, basa nderekungoseka chete, rekungoita majokes nenyika yevana veZimbabwe, vanoda kuti vaone chouvirira, uswere uchiparadza upfumi uchidaro so. Vanhu havana kurwira hondo iyi kuti vaise mari vega mumapockets, uye havana kurwira hondo yekuti vasafe, havana kurwira hondo yekuti wogona kuvatenga uchivati nditsigirei, ndakadai, nditsigirei, batai nepapa. Yauri kutamba yese iri kuonekwa, iri kuzikanwa. Saka nhasi nyoka yemabhunu naGeza Revolution nevamwe vese vakarwa hondo vari kutaura kuti get out, you must go out, you must leave, you must go. Wakanzi go peacefully, you should go peacefully, man. Why can't you go peacefully? Yakataurwa, hauna kuinzwa iwe. Saka uda hondo here wewe? Uri kuda hondo here munyika yevana veZimbabwe? Uda kuurayisa, wakagukura hondo, wakaurayisa paya, wakaurayisa paya, uri muurayi, wanga uri musell out waSmith iwewe. Zvino hatikude, because unhu hwako naSmith hauna kusiyana. Smith aitove nani futi? Sell out. Iye akaisa sell out ndiani iye? Sell out yaparadza nyika. Uda kutengesa nyika, tengesa nyika. Iwe uri kutengesa nyika kumaChina wani. MaChina amora nyika yese wani. MaChina aita zvese. Zvino tiri kuda Geza Revolution, ndo yatiri kuda. Ibvapo vanhu, budai, endai kuembassy, budai vanhu, endai kuembassy, endai kuPretoria embassy, endai, tinokutsigirai kuPretoria embassy, tinemi, tiri kunamata zvikuru. We are wishing our great Zimbabwe to be a successful country. Kwete kutambiswa nezvigananda izvi. Zvigananda zvinoda kuita basa ekutambisa nyika neupfumi hwedu. Zviita zvina basa rese.